changamire nyaya yakudzwa panapa yaunzwa na Gwaze Gloria. Ndeti Gwaze Gloria? Ndini. Uyo anonzi Josephat Aaron haana kuuya kudare kwenyu. Nyaya ndeyekutora munda wangu yanembo dzako chitupa dinari redare. Rudaro ndiGwaze Gloria achitaura kuna Aaron Josephat asina kuuya. Taura kuti ndikuti zvakamira sei kuti aisi then mavataura makosi enyu edare zvamunoda. Josephat Aaron akauya pamba pangu. Taura makatisimudzei. Josephat Aaron akauya pamba pangu gore rakapera muna November. Akati ndauya pano kuti ndizogara pano ndivake pano. Ndikati nemhaka yei? Akati nekuti munin'ina wangu akambogara pano. Ndikati munin'ina wenyu akagara pano akarongedza zviro zvake akaenda. Uye patobvawo vamwe vanhu vanogara pano nokuti pano hapana ane permit. Saka inini handina kwandinoenda nokuti pamba pano ndo pamba pangu pandinogara. Kandi ibvai pano muende nekuti makasiyiwa nemurume. Ndikati murume wangu akandisiya ndakagara pano nevanhu. Saka inini ndicharamba ndakangogara pano ndichirima pano. Pandakagara pano apa vanhu vaitogara pano munda wairima ndakatouyawo ino watotorwa nomumwe munhu. Ndikatotanga kutotema ndikarima. Saka imimi pamunoda kumbouya kugara pacho ndepapi. Kai pamakatema pacho ndo pandiri kutouya ndovaka imba yangu ndogara. Ndobva aenda pamba pake mukomboni imomo. Ndo paanotogara atori nemunda wake. Ndobva apedza zvewiki sondo rimwe chete. Ndobva adzoka kwakuya netrakita rekwaanoshanda. Kwakurima imwe ndima isina zvigutsa. Ndobva adzokera. Ndobva agara. Ndobva ndatsvaka munhu anorima. Ndobva atondirimira kuti ndisime. Iye ndobva auya nezvidhina zvake kwautovaka imba yake pamba ipapa. Kwauchiti pandakarimisa paya paya. Ndobva iye atosima kandi mukauya panapa kuti mupasime ndinokutemai nokuti simukai muende kumusha kwenyu makasiwa nomurume. Ndikati ndini handibvi panapa. Hakuna kwandinoenda ndopandichatogara kai ndoda kuzviona. Ndobva atouya kuvaka dzimba kwautogara ipapo nemhuri yake. Izvo ndopatori pamba pangu. Akagarapo kubva rini? Gore rakapera muna November. November dzimba atovaka dzimba. Akatovaka dzimba 2. Maeregerero ekumhan'ara asati ava. Ndakaenda kuna chairman akamudaidza hana kuuya. Ndobva ndagara. Murudi pamunda apa hapana permit? Hapana permit. Mukombo. Muchi? Mukombo. Mukomboni? Ifamu? Ifamu. Muridzi wacho ndiani? Famiro inonzi ndere anonzi Kadzura. Kadzura. Ndira Kadzura? Anonzi Kadzura ndiye anonzi ndiye muridzi wefamiro. Ari kupi izvo zvikadzura? Ndaingonzwa kuti ari kwaMutare. Riri kupi famiro? Riri kuOka kuClare. Mune Mavix. Because kana muri mufamu memunhu ka iye Kadzura ndiye anofanira kunge ari complaining. Muridzi wefamu akati inini hapana chandinogona kutaura nokuti vanhu makangogara mufamu. Takangopiwa famiro vanhu makangogarawo mufamu imomo saka ini hapana chandinogona kutaura. Wari kugara wakawanda vanhu vakangopinda mufamu wega. Saka wese wari kutopara mhosva wese. Saka panoda kuti mambo apasise illegal or to be legal. Murupaona pane nyaya iyo. Vanhu vane mhosva. Voda kuti mambo iri ndipasise kuti ndipasise zviro zviri illegal ndizvipasise kuti zviite legal. Hapana yamambo. Nekuti dai waine permit. Zvaitauri. Taiti munda wenyu. Muri kubanzwisisa? Ndinozvinzwa. Kuti apo paro apa hapana permit muri kugara zviri illegal munda mewanu. Zvamuri kugara zviri illegal munda mewanu. Ini ndopasisa kuti uyu ari illegal.
paro pari iliga ndozvipazisa sei? Ndinafunga kuti uyo asina kuuya matomubatane kote but vese vari zviri iliga. Uyo ane yake kusauya kudare which is budzi nhatu haana kuuya kudare, asi nyaya yacho yapresident irini ndomuti ane mhosva yekugara pari illegal. haana mhosva yekuti arikugara pari illegal asi haana kuuya kudare tikumubata nechi yake yekusauya kudare imbudzi nhatu. apo ndapaona chamaniri asi takakuenda panyaya nyaya unoipasisa sei? aitongeri ndapaa ndakadaidzwa kwachienda mbuya vanhu vako vari kurima murwizi, ndokubva wandidaidza kuti mambo uyu ari kutora munda gadheni rangu, yai mundidii, atora gadheni rangu yai mundigadzirisi. Ndosvikapo wese vari kurima murwizi. Saka ndinopasisa chii ipapo? Ndepani? Ndepani? Hapana muridzi. Vese chidi ibva Eastland haibvumirwi 30 meters kubva murwizi, haubvumirwi kudii. Saka iwo kana uri kurima pasingabvumirwi, woda kuti inini mambo ndiwe nditaura kuti rima apa pasingabvumirwi kurima. Mangwani wakuuya namudhumeni woona zvonzi takapuwa namambo zvakanzi rimai, zvonzi muti mambo rimurudzi asingazii mutemo. Saka apa haisi nzvimbo yenyu, nekuti muri mupurazi memunhu, hamuna title inokubvumirai kuti murime ipapo. Saka ini mambo ndinozopasisa sei kuti ndepenyu? Inzi first place imimi pasiri penyu. Chinonetsa ndechekuti ndopataingogara ipapa, vanhu vakawanda, makatozara vanhu vakatowanda vanotogara, umwe nomwe akagara pake. Uyo akatouya kuzogara pandiri achitosiya dzimba dzake, kwautorima pesa zvokuti mwaka wapera handina kana pandakarima. Muri kushandisirana zvisimba nekuti mese muri illegal. Maybe changamire pamwe wanga approach Ministry of Lands since zviri nepurazi mukati ndenga but vari kuenda vese vachitodzingwa ikoko zvikapedzerana zviri right pane kuti zvimondere kuna mambo, nekuti muri kuenda muri kundodzingwa pati pamuri kurwirana hapasiri penyu. Nekuti dai pari penyu mungadai mamine title deed, permit yamakapuwa nehurumende kuti ndo penyu apa, ari kupinda mumunda menyu, yaitongeka iyo. Manje apa muri mupurazi remunhu, ende munhu wacho haana kukubvumirai kuti mugare muzvigarirawo. Mese muri kuba. Saka advice handikatoite isingabudi kumayo kuti kutondoitawo chisimba kuti mudi murarama. Zvazvoti zvanzi namambo makire makambo nekuti mese muri ichi haitongeki. Haitongeki. Kama mambo zvaita mumapurazi waigaramo, warungu wakaenda, uyo akazotorawo purazi, vanhu vakasara vakanga vachishandira papurazi ipapo wakangogara, kwaungonzi garayo yenyu muchingorimawo. Saka uyo akushandisa chisimba chekutora nepevamwe vakagara umwe. Saka zvanzi namambo moitawo chisimba chekuramba wakamira kuti akasiyawo dzimba dzake. Haitongeki. mapabata ka mazvinzwisisa.
ngekutototeka kana matodaidzwa nemapurisa muri kuramba kuti usauye panzvimbo pangu mutodii dare kuti ripasise hapana mapasisiro atinoita nekuti hapasi panzvimbo penyu. auitsodzi ukavhira kuti azoti minda yangu yese saka ndaimomutaunda kuti apo munhu akatora nzvimbo yangu iya vakandisiya ndiri mopedzerana ikoko naiye akwira kuenda manje kundoita sopa anomborara weekend yese arimo mangwani anoziva kuti anozabatsira saka kusumuka